vanhu vazokunyatso kubuda pachena vakati aiwa pasi rose hakuna pati yakapfuma sebato rinonzi reThe Ruling Party ZANU-PF. Vakomana mukanzwa mari dzinenge dzitsvagwa nevakomana ava, munhu unyazozobhilivha kuti aiwa the reason why kunyange zvako zvichinzi vakomana ava hapana mhosva yavanenge vainavo, ava ngavachirova pasi zvavo, noda kuti mari dzavainadzo vakomana aka nenhamo iri munyika hazvienderani. Sana kuna mashoko abuda nyongwa nevanhu vachiti aiwa this Ruling Party chiororo, ndoti subscribe like turn the bell icon. Panapa vakomana BBC vanobuda nyora chiti imagine all veterans from the whole province of Midlands receive 150,000 loan, not gift but loan. How many are they? How much does each of them going to get? Zvigananda are giving musicians and other useless influential people cars worth more than 150,000 and are told the money is coming from ZANU-PF. Look at those who are working for ZANU-PF, more veterans, ordinary people from rural areas. ZANU-PF chiororo. Mashoko ari kubuda chitogwa panapa kuno achiti aiwa mukatarisa bato iri mukaona mari dziri kupa mawo veterans tisingatarisi vanhu vagara vari mumpani, nokuti mukaona mawo veterans achipopa 150,000 mukaona panapa vana Chivhayo vachitengerana Rolls Royce anoita 1.2 million. Chifungai kuti vagara vakaoccupy mapositions, high level positions, vari kuwana mari. Ndozvikaitogwa nevakomana vachiti aiwa vakomana ava panguva inoika aiwa ngatingovapai room zvavo tingovavhurira madhoo urwa pasi, just because aiwa pavatora pakwana, ende zvikaramba zvichidaro nyika ingasavharwa here. Mashoko atona kuti panguva inoyi people that are just watching and see, people that are not commenting because they are tired, they know kuti aiwa these guys aiwa ndo nyanzvi kana dziri nhau aiwa dzekuluta kana dziri nhau dzecorruption. Chipotisa mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Bvina comment section medu mafungiro enyu, subscribe like turn the bell icon.